tinokudokesa ino mufaro mabi yangu tauya nonhadzo manhoko dzomusi wechitatu zuva rogumi noina mwedzi uno wakubvumbi munhoroondo yenyika tichaona chiminya pabodzi pona tarendi mabika wakabhombiwa nopeturu wari mumotika wari pabhuyera pamupandawana wakabva wapfira pakarepo tinoramba tichindoti mweya yawo izorore murugare munaodzanyasi dare guru munyika ragotiro vanhu vakaita zvokuti vabiti vanzi vabude pamudare reparamende varibe masimba okuita izvi benjamin rukanda ndiye akanga anyora tsamba yakaseenzesiwa kuti vabiti vabisiwe mudare reparamende nevamwe wavo kwaizvi anga aribe mvumo yekuzviita tinoemba kuti zvimwe zvese zvichakabva zvanhadzirikawo nokudari tiri mudare reparamende kwainoamiriwo dare reparamende waakutoda dzimwe dzimotika itsva kwai dzavari kuseenzesa dzapera basa unosaya kuti wari kutekaira kuendepi kureketa kuno nokuti nyika yese yakaita nguva zhinji iri mugumbiri toshaya kuti zvinombodii asi makaro akadari matsvinuba dare guru munyika nyasi ratiro zviri kuitiwa nehurumende zvokuti ribhadharise vanhu mari yokuamerica kuti vatore manhamba odzimotika zviripo pamutemo watiwo vanhu vanofanira kuti vagobhadhara mari yavakasununguka nayo kunyanya mari yomunyika watiwo kunyange mutengo ukaisiwa uri mari yokunze kwenyika asi munhu anofanira kunge achikwanisa kubhadhara nomari yomunyika nokuti ndiyo mari yomunyika toramba tichizvitenda izvi tichiimba kuti vanhu vakasobhadhara mari dzavo vachimanikidziwa kubhadhara mari dzokuamerica vachadzorewa dzimwe dzimari dzavo hurumende yakatinyepa kuti kwai yagotenga kamushonga kodziwa mupengo kakanosvika zviuru 600 chaiwo kesinopharm kubva kuchina tichagomirira kuti tigonyepiwa kana kauya iyo hurumende yagoti iyo nozuro yaakuringirapo kare kuti igoona ukama hwayo norussia kuti huenderere mberi munyaya dzokupa magetsi wati wada kugoseenzesa ruzivo rwenyukiriya kuti vagoite zvokunadzira magetsi idi zviroto zvavanorota kuruwa zvisvinuba nokuti hope dzavo dzinovatadzisa kuita zvinhu zvavanofanira kunge vachiita kana vari kutadza kunadzira magetsi omarasha vanonge azokona chere kunadzira magetsi onyukiriya heno mabi angu hurumende yagoisiwa pakanyangaritsa kunyanya vari kutongawo ZANU-PF nokuda kwokutekaedza kwawo nyaya dzoivhu nyasi kwaburika kuti wagopa mumwe mufana anonzi Terence Maposa ari kuita zvokufuya uku kuti awane munda chipolipocho asi vamwe vazhinji vanga varibe kupuwawo munda iyi paribe kana kupindurwa matsamba awakagoendesa kudare kubazi rozvo ivhu kuti wapuwawo minda unosaya kuti kohokonai asi vazhinji vandoziva hawo kuti Terence apuhwa nokuda kwokuti anombiri yokuti vanhu vari kuti ari kusenza zvakanaka kuna vanhu wabisiwa pokugara pavari kugara nokereke yeAnglican nyasi kupurazi roIrene kuMatabeleland izvi zvinotorwadza mabi angu nhau yopurazi iri yanyanya kunetsa iribe kana ari kugona kuipedza kuti iite zvakanaka tinoemba kuti ichagopera makunokuno yano chikoro chofundo yepamusoro choAfrica University chati icho wafundi wacho waenda kudanho rechipiri romutambo pasi rese unozvechikuita nokunadzira michina yemakombiyuta toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nofundo inoenderera pamusorosoro hurumende yagoti iyo pokare iri kuda vafundzisi vanosvika zviuru 40 kuti vafundzise zvikoro nokuti zvakaoma kureketa kuno vari kuti dzihwa mupengo rayengidzira vana murairidzi vari kugodiwa paribe agoziva kuti zvii chaizvo zviri kunyatsotekaira ipapa toenda kumutambo murairidzi womutambo nhabvu chikwata chomawarriors chozimbabwe agoti iye bisa vanhu waanga akavharira kuti wareke kugokurukura naye ati iye akwanisa kugokurukura nawo heno tichaona kana zviri zvechokwadi
munyaya yaita manyadzo makuru munyika medu nyasi. Heath Streak akambenga ari mutungamiri wechikwata chokiriketi choZimbabwe pai anzi areke kugweta zvine chekuita nekiriketi kwemakore masere ari kuteera. Aita izvi nokudako kuba nokuitawo chimanjambudu kwaagweita akagopuwa mari yopadandemutande yebitcoin 2 agopuwapo kare nofoni yorudzi rweiphone. Ndizvo zvamugwisa izvi. Idi kuda kumakaro akadari anosaisa kana nzero. Titatamuke edu kuenda pasirese. Wazuma wati handigwenze weba kudarero daro guruguru runozvochikuita nobumbiro romutemo romunyika mawo. Nyawo yawo wati wari kuda bagohapa mukana wokuti watenderedze nokuti wari kuda bazvo wari kuitiwazvo. Eno mabi angu tichagokunyepai kuti zvichange zvakamira sei kana zvaburika. Pai nyika yeMozambique yagotiyo ichada kugopa mushonga wokudzivirira chirwere chakaita sochemahwanda kumwombe nozvipfuyo zvinosvika mamiriyoni 2 chaiwo. Toramba tichitenda izvi kana wakazvikona. Pai Twitter ichagotora vamwe vanhu vekuNigeria kuti vagoita zvokuchinjurudza mutauro wechirungu vachiisa kumutauro wechinigeria noumwe womutauro wechinigeria vachiisa kuchirungu. Toramba tichizvitenda izvi. Waridzi wechikepe choEver Given chakanga chakapfika mugero wezvikepewo paSuez pai wagonzi wabhadhare mari inoita mamiriyoni okuAmerica 200 chaiwo kuti chibuditsiwe chikepe pakanyangaritsa apa. Kuno mumwe akabira vanhu zvinozikana 2 pasi rese anonzi Bernie Madoff pai apfa nyasi ari mujere kuAmerica. Paribe akuziva kuti zvatekairawo sei. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.